mukadzi uyu akabva pandiri akati kuwarana nemwana hanzi chii, ndikati handisi kunzwa musha. Ndasvika ndakatanga kunzwa kupera simba, ndobva akabva nditi kochii munin'ina, ndikati ndakupera simba ndanda kudedera kushefu. Ndobva nditi bva ndipa $2 zvikanzi inotenga drink. Saka handi munoziva pagolf pai pagedhi pai ndakangobuda andamboenda kure panapa nekusvika uko ndopandakabva ndangoti ndichitosvika mwana handichamuoni, mukadzi uyu handichamuoni apa ndiyo ndapa mwana. Ndopa ndakatanga kurohwa kunzi mwana hauna kuuya kuno kukarasa mwana, ndatanga kurohwa ndikati handina mboya kuno kundikarasa mwana. Saka mwana uyu vanofanira kunge pafei dzinenge dzinoda kushandisa vana vamarichos, pamwe mwana wangu atonochekwa. Isusu takambozama kufamba, takafamba. Pandakaenda ku15 of kwekwe vakangoti ndichipfugama poti une vana vangani, ndikati ndine 3. Zvanzi pane wandiri kuona but mwana usama 9 years. Ndikati uyu akatobiwa, uyu akatofa. Saka mwana mupenyu ndiri kutomuona ari kutodya sadza izvezvi. Ndikati ini wangu akafa ini madzibaba. Ndipo vakabva vanditi ende unosvidyara kubuda kuchaita zviyo izvi ndokudzoka kuchaita mwana wako. Mwana akadzoka? Mwana akazodzoka after 10 years. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa My Story. Zita rangu ndironzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinokuunzirai nyaya dzevanhu dzavakararama, dzavari kurarama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinotyisa, dzinovhundutsa, asi dzimwe dzacho dzine mufaro kwekupedzisira kwadzo. Dzimwe tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno tina Natasha Chikwana. Nyaya yaNatasha iyi chitombotorai mvura, munwire mvura, musasimuke nekuti nyaya ikai ichatiburitsa misodzi, asi kwekupedzisira tichabuda misodzi yekufara. Natasha wakadini? Makasimbere. Tiripo makadini? Oshedu. Mai vevakomana 4. Muchirongwa chino tinotaura nyaya dzatakararama. Imi mune nyaya mai vevakomana 4 yekuti munoti kana makagara munoti asi Mwari yakambokuchemedzai asi ikazokupai mufaro. Ndiri kuda kuona musi wamakaenda kwaRare Hospital imimi makatakura mwana wenyu muchechi. Maienda kwaRare Hospital kunodii? Ndakaenda kwaRare Hospital ndaisinganzwe musha, saka ndakasununguka mwana we2013 21 May. Saka ndaisanzwa musha, saka kwaRare Hospital wana naenda unorapwa. Saka zvadaro naenda unorapwa ndakabva ndatanga kusarirwa kosi pandakasununguka mwana ndakamusununguka ari muhombe. Saka ndakatanga kunzwa kusarirwa kunge munhu adobatwa asima. Saka ndatoshandiswa kuChitungisi Hospital ndiende kwaRare Hospital kuti ndinotaswa kuti haisi asima here, kozi vaiti mishini yavo haisi kuita. Saka kuenda kwandikaita kwaRare Hospital musi wa8 June 2013 ndakaenda ndichirwara. Saka ndakatopedza kurapwa vandaenda norapa ipe paRed Cross paipe panze panodyerwa. Mwana anga akura sei? Mwana anga ane 2 weeks. Anga ane 2 weeks. Makanga musina here akakuperekedzai? Tikuona kuti uchibva kusununguka nyama dzichida kudzokera panzvimbo uko makabata kacheche, makanga musina here akakuperekedzai kuchipatara? Ndandisina. Ndandienda ndega. Hamusi kunzwa mushe mimi maenda kunorara paRed Cross? Ubva zvafamba sei? Ndarara. Saka mukadzi uyu akabva pandiri akati kuwarana nemwana hanzi chii, ndikati handisi kunzwa musha, ndiri kusarirwa, ndiri kunzwa kutonhorwa, kutsva. Zvikanzi unogara Kopi, ndikati ndogara kuChitungisa. Zvikanzi unogara kuChitungisa papi, ndikati kuUnit M. Zvikanzi ndogara kuN. Saka ndichakubatsira nokutakura ndokusiya pamba, ini ndobva ndaenda hangu kuN. Ufichi M neN padhuze nepadhuze. Saka ndikatoti saka ndatiti alike kozi mukadzi uyu arikugara kumaraini kwedu. Aiti ndichakutakura ndonokusiya nekuti aive nemota here? Anga asina, andokuberekera. Akaita sort of like munhu arikuda kutondibatsira. Saka ndakabva ndamupa mwana ndikati since munhu adodi ndibatsire. Ndairwara zvekuti at that time even chero patikaenda kuCentral
polisi yakazvinoti ndairwara. Ngatimbomire zvekuenda kuCentral. Mamupa mwana kuti akubatirei. Muchiri makagara paRed Cross here kuti makutofamba kubuda muchipatara kuti mukwanise kunokwira malifts kuti muye kuchitungwisa. Ndakagara pachipatara. Saka akabva mubereka mati tobva tise kuHarare Hospital mbatobhadhara kombi. Kati ndimwari munhu obva ati kukubhadhara futi kombi. Kuberekera futi mwana. Saka zvekuti ada kutora mwana zvinomboya mupfungwa dzangu. Ndibva ndatosvika tese paGolf Complex. Tasvika paGolf Complex paipai ndasvika ndakatanga kunzwa kupera simba handichakwanisana kubatana bhegi randinaro ndandine beblanket nekabhegi handichakwanisi ndobva kabva nditi kochimunin'ina ndikati ndakupera simba ndanda kudedera kushefu ndobva nditi bvandipa $2 zvikanzi inotenga drink saka handi munoziva paGolf pagedhi paipai ndakangobuda andamboenda kure panapa nekusvika uko ndichitosvika ndobva ndichingotenga drink ndikati ndonomwa drink ndiri pari since mukadzi uyu handimuzivi saka drink ndichanomwa ndiri pashi paari ndopandakabva ndangoti ndichitosvika mwana handichamuoni mukadzi uyu handichamuoni apa ndiyo ndapa mwana ndikati ndochiita sei mwana handichamuoni ndochifambisa sei ndopandakabva ndaenda pamagadhi ndikati ndashaya munhu ndapa mwana ndobva ndatanga kudikitira magadhi abva bvavavhara gedhi magadhi akabva amhanya vhara magedhi ese paGolf atinoziva yaya vaitaurirana sei kuti vharai magedhi vanenge vari tuka mumwe akamhanya unovhara gedhi mumwe achinovhara gedhi ivo magadhi aya vakanga vakutofunga kuti zveshuwa mwana abiwa here kana kuti havakatoti munofanira kunge matobirwa mwana kana mukuti ndoti ndakatanga kutindira ndega mba ndakati nhai handichaone munhu ndapa mwana hamunomuzivi here ndikati handimuziveni hanzi nai madha hamusozoti vana vari kubiwa mabva naye ndabva naye kuhospital ndopo vakabva kutoti iwo chimhanya unovhara gedhi mhanya unovhara gedhi vanhu vese muGolf maimai vakutanga kunditeera vakaungana pane mukadzi abirwa mwana kune mukadzi abirwa mwana zvane magadhi musiyai mupei space kusvamba sei vanhu vese munhu vese kanenge ada kutokubvunza akada kuita interview kuti zvadii munhu vese ada kutokuquestion ada kubvunza nguva iyoyo maichale nguva iyoyo magadhi ari kuti ima muzozoti vana vanobiwa here imi pekutanga pamwe ingoti munhu ndikungomushayawo pakanga kutaura zvekubiwa zvakasinga here kuti zveshuwa mwana wangu anokwanisa kunge abiwa hazvina kozi ndakangoti anofanira kunge tapesana kwete zvekutobirwa mwana kozi anondibira mwana mukadzi nezvaari achimuitise achimudii akanga ari mukadzi akaita sei zvoti handi mukurarama pane munhu wekuti unotonyatsoona kuti munhu uyu ari kutotambudzikirawo neupenyu hwake kwete munhu wekuti unoona kuti munhu teipe munhu ndikamupa mwana uyo aratidza kuti kalife yake kanenge kari nani saka ndikamupa mwana pamwe atsvaga mwana wekuchekeresa but iye mukadzi aratidza kuti munhu ari kutotambudzikirawo neupenyu hwake makamutarisa imimi akanga ari kumakore akaita sei uye aive chimiro chake chakaita sei panguva yacho anga ari munhu ari slim but makore akanga kuma42 ndichimugeja 42-43 ikoko imimi muri kuma20 something zvotaitwa ngemai venyu angatori munhu wechikuru mubva mukati haana kutombotibvunza mwana ndiende naye anga achingoti nditokubatsirai kuenda kumba makazobva paGolf muchienda kopi paGolf kabva tienda kuCentral nemagadhi kuGolf handokwanisa enda ndega ndakaenda nemagadhi saka tasvika kumagadhi pandisiya svika ndichiripoti yenyaya yekuta kutofura dhoketi ndopa wakafura dhoketi mandatanga kutsanangura zvafamba sei ndibva ndavatsanangura kuti zvadai tabva tise kuHarare Hospital vazonditizira paGolf mubva vanyora dhoketi ndipo ndikabva ndakwidza kured carpet ndakwidza kured carpet kwaofficer in charge ndopa ndikabva ndarara imomo ndakutanga kuchema ndireshe mured carpet meme zvaakusinga kuti ndofunga mwana wangu abiwa zveshuwa ndikufunga kuti abiwa ndandine confusion kuti asikunyatsozoti abiwe kanga zvafamba sei nokuti ndaiti akakufunduka kuti zvii zvaitika mulife mangu ishuri here shikwe zviri kuda kuitika kushurwa kwaita sei kuti mwana anorasika chirudzi saka ndaingochema officer in charge akanditi usachema mwana wako anowanikwa sekuru hanzvadzi yamwe ndipo vakabva vauya nemota mboti isvikotitora nemurume kana sombodzokerawo basi murume akasvika sei kwamamuri
akafonerwa zvikanzi baba chale tikumbiro vakafona nelandline zvikanzi tikumbiro kuti musvike pahomeside CID paCentral zvikanzi mukadzi wenyu tinaita musunga aba. Saka uyo akatobva kubasa achiita kumhanya achifemerwa kuti kuba ndopaakabva asvika achitsanangura kuti baba mukadzi wenyu abirwa mwana. Ndopaakaida kudonha zvikanzi paakamwa nemwe mupurisa zvikanzi unofanira kusimba kuita semurume mukadzi wako yasi wekutanga atanga kudi birwa mwana. Takatarisa nyaya yemukadzi wako wechitikofu abirwa mwana. Ndobva mupurisa mbati ko sei kumbavhe dziri ngotora vana vakomana. Sabrini dzangu dzakabva dzatanga kufunga kuti mai vesvangu. Saka mwana uyu vanofanira kunge mbavhe dzinenge dzinoda kushandisa vana vamarichos pamwe mwana wangu atonochekwa. Ndozvandakatanga kufunga nebrini dzangu. Uyu mwana idangwe rako iri mwana abiwa ndewechitu wekutanga anga akura sei uye akanga ari kupi ainani? Ndamusiya namainini mukadzi wabamnini mainga ndivona ndamusiya nayo. Saka zvadaro ndikati pamwe mwana tichamuwana. Ndobva takabva tatora nasekuru hanzvadzi yamweni ndobva taenda nasekuru tiri murodhi kuenda nditi phone number munenge masiya nyaya inenge yatoenda patatofonerwa nzi pane mwana but mwana mucheche mwana mukomana wanikwa akaraswa kunyabhira. Ndobva takabva taenda kunyabhira sekuru wadhiraivha mota oenda kunyabhira. Tasvika panyabhira police station. Tasvika ipapo tikati tine nyaya yedu isusu tabirwa mwana. Ndobva ndikapinda meme police station panyabhira. Ndobva ndikatanga kurohwa nzi mwana hauna kuuya kuno kukarasa mwana. Ndatanga kurohwa ndikati handina mbuya kuno kundikarasa mwana. Ndopumupurisa apo wabva kuchipatara uri kurwara zvekuti mapurisa mamwe kuCentral vaitaona kuti munhu ari kurwara kwaiko kunyabhira kwacho havana kuona here kuti uyu munhu ari kurwara uyu? Ameni pamwe zvazvasangana mwechine plus wanga wausiku pamwe semapurisa anenge achitawo basa ravo. Vaikurova painei? Ina handitombozoti ndinongedzera kuti paikozi ndaingorwa vaingondirova mamupama vachingondirova ndichingorwa pese vachingoti mwana waisa kupi. Iwe une pain yekuti mwana wangu abiwa wakuwedzerwa nekurohwa. Saka mwana uya makazomuratidzwa here mwana akanga anzi anhongwa kuna tikanomuona apanga atorigwa ne6 asiri muchechi kakatoka umbi. Mukataiwa uya hazi wangu bva tangomusiwa papolisi papo patatodzoka pataenda kwasekuru vatinogara 3 days tiriko 3 days tiri kwasekuru vatazobva tasvika kuno kuchitongesa. Ndichisvika kuchitongesa vanhu vachingozoti maichalauya mumbozeti pakamboitika panoitika shure kunzi kana kuti kune munhu apondwa vanhu vakaungana kuita nyuchi kuzara pamba pataigara ipapo kuzara nepanze vachida kundiona vachida kubvunza kuti mwana zvafamba sei handina kukwanisa kuwana mukana mbovasiyai ukanhu vakadaro vatatozoti end of story mwana hakusisina. Uri kubva iwewe sekuru pavakakutora vakaenda nemi kwanga kuri kunzvimbo kwekuti kusina vanhu vakawanda uri kudzoka uri kusvika usangana nemhomo yevanhu iri kuda kunzwa kuti mwana zvakafamba sei iwe uri kutonetsekawo zviri kutokurwadza. Baba vakanga vari kupi baba vachale? Baba chale vakandisiya bvaenda kuchambanja bva ndasara ndichipinda mba ndiri ndega. Baba chale aiunganirwa kuchambanja ndaiunganirwa ndiri kumba. Vanhu vakanga vaziya sei kuti wabirwa mwana washaya mwana? Nyaya yanga yatoenda kare. Munoti paipe pana ndiri pagulf paipe ndaitotora mavhidhiyo samavhidhiyo anga atofamba kare. Tinoziva kuti kazhinji kacho panoitika chinhu vanhu vanenge vachidedzera vamwe vanodedzera zvakasiyana siyana. Vanhu vese here vaingodedzera zvinhu zviripo zvikapapo zvinhu zvokuti wakatonzwa zvekuti vanhu vari kutaura sei zvakadaro ndiri pakati pekurwadziwa? Vanhu vaingotaura zvakasiyana siyana but panguva yachona asingazviteereri. Ndaive munhu ari kutorwadziwawo zvangu ndasinganyanyozviteerera. Mazuva ekutanga wakararama sei? Wakutoona zveshuwa mwana handisisina apo neumwe wari kutarisana naye chale akanga aine gore something ipapo gore 10 une mwana wauri kutarisana naye i1 iwe wanga une vana 2 apo mukaka unosisaka unoda kuyamwiwa. Mazuva ekutanga wakararama sei? Zvakaoma. Handikwanisi kutsanangura but zvakaoma. Takaonda kuita kuonda. Zvakaoma. Ndaikansela nevanhu vandaigara navo pamba.
Sandambira time kuti since anozoti kana chibozvara mwana mucheche anoramba achingochema munzeve dzako saka ndaita sezvoti ndonzoti mwana ari kuchema ndobva ndamhanya mumba ndoti mwana hansisi nototanga kutochema saka vana mai Frank nana mai Muriwo ndailota navo vakatozonditora vakanditi mai Chali uye tigare pano panze vachindikansela vachinditi kana iwe ukasasimba saka uda kuti chalaita se anozochengetwa nani iwe wacho ukasasimba uriwe mai vaChali saka ndokuzotanga kuzosimba nchingokanselwa vachangoti end of story. Kuna baba kwababa Chali amweni vaiveko here? Variko. Mazuva iyayo zvakafamba sei vachinzwa kuti muzukuru akabiwa? Amweni wangu zvavakaita vakasvinzwa ndobva vanditi zvoni mudora zvakafamba sei chiva ndavatsanangurira havana kukwanisa kuuya ati zvaro vangu ndo vakangokwanisa kungokwira bhazi kubva kumusha kutora Chali vakati mukazomubisa futi ndobva ndatorerwa Chali wacho ndangosara ndiri ndega. Wakanzwa sei? It was pain. Handina kuita ndabirwa mwana ndiri kurwadziwa pauda mashoko kuti mukazomubisa futi. Ko kwawakaberekwa iwewe une vanin'ina here vakoma here mai here? Kwandakaberekwa inini ndakaberekwa na mai vangu vakanga vachigara nababa vangu saka vakanga vaseparata saka pavanogara umba kwana mai vavo saka ndakazoberekerwa ndakazorerwa kumusha kwana mai kwana sekuru saka mbuya mai vamai that day vanzwa kuti ndaberwa mwana vakadhiraivha mota nemayouth vakauya vakatiyera kuHware hospital vakabvunza zvafamba sei ndandavo ndipo kwapo wati tiri kukumbira kuti mai Chali tiende nawo sekuru vanzodzi yamweni pawaramba kuti asitoti tiende naye ndoku ndibva ndatoendaka kwandakarora kuti ndichaenda nawo andokwanisa kuenda nawo. Saka nguva iyo wakashaya wepedyo wekuti ukwanise kuchemera. Kona baba Chali tinoziva kuti isuswa vakadzi tinochema zvinoonekwa nevamwe. Baba Chali vakararama sei mazuva iyaya? Vaimbopopota here? Vaimbotaura mashoko anorwadza here? Mainyaradzana here? Ainina ndikunyeba panguva yacho baba Chali kwandiri aisandirakidza aindishingisa kuti usacheme kana azosvika kubasa ndopaipedzera chishungu akarasa mwana achipopota ari kubasa asi kana auya mumba aisazviratidza aitondishingisa kuti usaramba uchichema unosvikepo uchichema but kana ari kubasa ndopaipedzera shungu but kwandiri anambogara amboratidza reaction. Asi tine murume ari kuuya ari kukushingisa muri mumba zvakakupawo here ushingi hwekuti at least tichiri pamwe chete nemurume wangu? Zvakandipa ushingi anambogara amboita any reaction angondishingisa kuti zvinowanikwa. Iye zvino izvi mai Chali une vana vakomana 4 wakabereka mwana mushure memwana wekubiwa vangani? True. Zvakatora nguva yakareba zvakadii kuti uzobereka umwe mwana mumashure memwana wekubiwa? Ndatora 3 years kwase sisi vamainini vangu mainga vakazonditi nai mai Chali saka uda kusvikepi ndopana ndakazobereka mwana wechitare ndamududza sari kuti munyaradzi kana kuti forget about mwana uyo akadi akabiwa. Musi wawakabereka mwana mushure menguva wabirwa umwe zvakakuita sei? Peni yacho ainambopera kwasi uyo wanenge wazvara haazofanani newanenge wakazvara. Havazofanani. Hakuna anoreplace umwe. Mwana nemwana ane zvakewo. Mwana nemwana anosara nechipo chake. Uyo anozvarwa ari zvakewo. Uyo anozvarwa akazvimirirawo zvake saka havazombofa wakafanana. Munyaradzi auya asi wakanyaradzika here? Handinambogara ndanyaradzika ndakangotiwo munyaradzi zvokuti ndinyara but chironda hachipori chinongoramba chiri mumo. Ungatitaurire mazuva ekuti zvichida pekuti ndaiti kana ndikadai so ndo pandinomufunga kana kuti zvikadai ndinobva ndafunga mwana wangu anenge abiwa? Zvaitika zvoti mbuya mukadzi wasekuru hanzvadzi yamweni ini ndakatanga kuzvara 21 May iwo kabva takazvara takatedzana next week yacho achizvara saka pavainditi mwana asvika
2 years ndobva ndoti zvaibva zvandirwadza kuti asikadai wangu aripo asvitsawo 2 years obva wanditi usabatikana mukadzi waticha zvinowanikwa pawanoti wawo mwana kune birthday mwana asvika zvakati ndiye anyanyondirwadza nokuti mwana uyo pese paikura mwoyo wangu waidzimba nondaisoti dai wangu aripo izvezvi dai adai saka ndiye mwana aitoti ndizonyanyorwadziwa kosi takazvarana pamwe chete. Ngativerengei makore. Vanhu vanoti time heals. Wabirwa mwana anga ine 2 weeks. Gore rakapera. Gore rechi2. Ukabereka umwe mwana after 3 years. 2016 wakazobereka futi umwe mushure meuyu 2022. Ronda riya richingoripo mwana anga achinzani 2 weeks mwana anenge ane zita ndanapasitari kuti tapiwa nashe Carlos tapiwa nashe wangu watatapiwa handisisina ahapo 2022 uchibereka umwe mwana wakutoverenga vana vangu i4 vakomana va3 asi ivo unenge uchiverenga kuti vana vangu ndabereka vana 4 nekuti hauna rinda rauri kuona kuti iri ndore mwana wangu. Mupfungwa dzako wairamba here uchiziya kuti mwana wangu ariko mupenyu pane here pekuti dzimwe wainetseka kuti unomboti saka ari kupi ari kuitei kana kuti wanga watokanzira kuti ndofunga mwana wangu akatochekereswa. Isusu takambozama kufamba takafamba saka kwataifamba kwacho waingoti mupenyu vamwe vachoti akafa saka ndanga ndapakati nepakati usazonyetsa soti which is which mwana wacho kuti mupenyu here kana kuti maifamba mese nababa takatanga tichafamba tese kana baba ndobva baba bvaupesera vadi varamwa inini handina kumbogara ndazosorora inini ndandatoita give up because makore anga aendaka tongoti ini ndakazomupiwa mwana nearly takutoti mwana wangu 13 years saka pa 9 years tese mwana hapasisina saka makore anenge aenda. Wakazomupiwa mwana kupiwa mwana upi mwana ushona ndatorerwa mwana akadzoka mwana akazodzoka after 10 years atongoti 9 years was 10 years akazositsa ndaanayo. Kwese kuti utanyeye kuti wabirwa mwana taverenga makore 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kuti achokwadisa mai haukanganwi mwana wako nekuti he is part of you akabuda maura haukanganwi mwana wako asi pa 9 years kunyangwe nevamwe vazhinji vanenge kuti there is no hope asi zviri kutodzana ndipandakazomupiwa wakamupiwa sei zvafamba sei inyasha dzaMwari chii chakaitika ina handambozorora kufamba handina kumbogara ndazorora kufamba saka ndakutoita zvangu zvokutengesa ndiri kujambanja saka ndakabva ndanzi nemumukadzi wataimboona matana ainzi Haga akabva anditi imboyo kumasoyo kwamadzibaba vanhu madzibaba paurosi ku510 off mboyo mboyereswa chifana kugona zvebhizinesi zvokuti zvinhu zvako zvakuti zvinhu zvakastika kusi kutengwa saka pandakaenda ku510 off kwekwe vakangoti ndichipfugama bhati une vana vangani ndikati ndine 3 zvanzi pane vandiri kuona but mwana yosama 9 years ndikati uyu akatobiwa uyu akatofa saka mwana mupenyu ndiri kutomuona ari kutodya sadza izvezvi ndikati ini wangu akafa ini madzibaba sikanzi mwana ndiri kumuona sikanzi unolojere kana kuti pimba pako ndikati ndiri kugara pastendi sikanzi mama uya nezviyo ndikati ndambouya nezviyo sikanzi pawatora kune mumwe mukadzi anga yozobatsirwa ipapo ndipo wakabva wanditi ende unozvidyara kubuda kuchaita zviyo izvi ndokudzoka kuchaita mwana wako saka ndakangonotora zvizvo zvenchingoti nangu makore aenda ndandayozoshandirawo zvebhizinesi zvekuti zvemwana izvi vandatosvikodza baba chale ndaenda kusososo baba chale akanditi imbotiraya iwe unonyeberwa iwe kupi mwana achawanikwa kupi makore esaya ndopandakabva ndadyara zvizvo zvazvinobuda nchingoti pandaidiridza muriro nchingodidza pandatovafunika kuti alo madzibaba zvizvo zvabuda svika munokwanisa kudzoka ngati ndobva wandidzokera bva wanipa futi zviyo svikanzi ende munodyara ndobva ndadyara vanotosiyana nazvo ndazovafunga kuti alo madzibaba zvizvo zvabuda svikanzi siye zvakadaro ndobva ndangosiyiwo zvakadaro ndotobva kumusika senguva dzinodzi ndikutosvika ndikuona
CID website yasvika pano yakasvika kumba kwandailoja kwana ndakanyoresa address because 10 years back ndatora saline rate ndakabirwa phone yebva ndangosiyana nazvo ndambozoda kuvhurisa line rate saka kwabva tichanisa address yepamba pandailoja bwasvika bva tikuda munhu anonzi Natasha Chikwana Natasha Chikwana ndendrodhava sanga vasingazivi zita rangu vanzi akabirwa mwana svikanzi alright mai chako mere ndikudedzereni parugara chi mainini wavo ndobva vanokachi mbabva wati tikumbura kuti muperekedze kuti nachi kunogara sisu yenyu kumere saka pavakasvika vachindiflashira chiID saka vachibva tune chitupa ndikati isika ndengu yakarowa ndikati ndofunga baba chale vane mhosva yavapara saka tanzi pindei mumota pane nyaya dzatoda kunosungirwa kuCentral saka zvadaro ndopanika ndapinda mumota meme svikanzi nyaya mwana yakafamba asi ndopandapinda mota mai nangu yabva nditi mai chale inyaya mwana ari kunzi awanikwa ndikati mwana upi svikanzi wewe yakabirwa ndikati kunyeba svikanzi shuwa mwana ndopandayamwisa mwana wa 2022 anga atone gore yanga 2023 ndobva vanditi mwana akafana newa muri kuyamwisa ndikati wangu chaiye svikanzi kuti basa rekutengesa mwana $2 ndikati ndatenga useka kazveshuwa $2 ndakapuwa kaini $2 asi ndakanzera kutenga drink svikanzi kutengesa mwana nedrink watengesa mwana nedrink ende auite pautanga useka svikanzi mangwana moya kuCentral mwana adi awanikwa wakambofamba ndikati ndakambofamba mabano mutinyedza kunyebero hanzi kana uchinamata wedzera unamata kwazi ataita makesi but asati ambosangana nekesi yakadai so ndikati shuwere handina kurara kwakanonoka kundiyedzera ndikati dai kwachiedza ndaipepuka ndona dzakuma1 ndopepuka futi dzakuma3 baba chale mavaudze baba chale vari kusango havapo vati nontsvaga chibage ndobva ndatomufona baba chale mwana anzi awanikwa hanzi uri kunyebero ndikati shuwa hanzi ndobhilifa ndauya paground ini ndabva ndarara baba chale bati ndiri kuuya ndiri murodi kuuya amurodi kuuya baba chale mbva auya ashisvika ndobva takabva ndamudoti baba chale bva ndatofona naofisi incharge vajaji svikanzi vakomana mavaona here ndikati svikanzi vakomana vangu andatuma mangwana muuye kuno ndikati ndavaona ndobva tatoenda tichisvika ini ndanga ndine brains kuti ndoda kuoda mwana apa svikanzi ndori vana vaenda unotorwa kwaRusapi kozi vana vanga vakugara kwaRusapi ndokwaakaba mwana achinanga kwaRusapi kumusha kuti sei muri kuti vana vanga vakugara kwaRusapi vanga vari 2 anga baba wangu newe mumu vamwe vanonzi mai Josi ndo vanga vabiro saka vanga vari 2 anga serwa anga asina baba wangu chete anga aba 2 vana saka ndakutsva manjanzi nemumwe CID svikanzi wakutsva ndikati ndatsva ndikudikitira ndobva ndabva ndapinzwa nemwe room svikanzi ndiye here mukadzi ndikati ndi wakamuziva after 9 years ndakamuziva fesi yake hainambochinja but anga asimba zvezvekuti agari gaga chaitsvaga mwana akamuwana zvezvekuti unoona simba rekurova wane simba rekurova ndakagojoka kuneta kudai so bva angotanga kuti sorry zvenyu ndaidawo mwana ndozvaakangontaurira saka takamirira vana mai vaive vane mufamily yakabirwa mwana mukadzi yoyo apinda takangopinda tese vatoti ndiwo ndobva tongoti sorry zvenyu ana madha vaabvunza kuti iwe Eneta ndo here ana mai wakabira mwana svikanzi vataura kwandiri svikanzi ndiwo but vasimba vanga vasinawo simba kudai so ndobva vataura kune mumwe svikanzi ndiwo vandakabira mwana ndatatogara pepe takamirira vana vachingosvika vana vakabva vamhanyira kuna mai vavo isusu tiri mastranger havatizivi vanavo because uyu akabiwa ne2 months uyu akabiwa ne2 weeks saka vana ava havatizivi vasvikombundira mai vavo vana ini wangu mwana haubvunze ungosingabvunze pandanzi mwako mwana ndopi ndikati uyu kana vanhu vese vakataiwa apa tibvunze madn tinozoita kusadzisa but zvanga zvisina kana complain kana kubvunza kana kudii zvazvakatokwana zvakadaro uyu wamarere anga akangofanawo nevamwe vari kumba uyu wangu anga akangofanawo nevamwe vari kumba especially ona ndakatotakura ona ndakatobereka wacho ungosina chekutotaura kuti ndaitanga ndikurota ndikati ajachu ndikurote here kuti mwana
after chi uchitaka kumuona uchitaka kumuona wakadzwa sei ndakamumbundira but mwana handizive kandi akunombundira muvengi wako nguva tiri muvenga ko because akandibira mwana apa ini ndinoda kuti ndimubundirewo vana hatisivi baba chali akabva tanga kudonza musodzi ine handakukwanisa kutombochema nguva yacho yandakachema musodzi ndakachema makore akawandisa saka musodzi yacho ndansisina ndaingokwanisa kungofara chiti uchema ndanisakwanisa kana uchema bcause nguva yandakachema yacho yanga yakarebesa saka kuti ndicheme ndanisakwanisa kuchema ndaingochema nemufaro chete kuti Mwari ndizvo here ndopakabva tandokumburorekerero ndaido mwana iye mukadzi ndopa tikabva tatakuru pataenda kunoitwa maDN tese nemukadzi zvikanzi nemasaidi pamwe muri kunyeba kuti mwana ndiwenyu pamwe dzimweni dzenguva mwana ndiwani ndiwamai ava pamuri kuvanyebera kuti vakakubire mwana tichanonzwa chokwadi nemaDN ndobva maDN bva aitwa ndobva vana bva kutoendeswa kuhomu vana hamuchapuhwe kapfunga kuti kudokwa kuti uda kupuhwa vana vacho hatichapuhwe vana vari kutopfurira havasi kupuhwa ipapo vana varobva vatopfurira kuenda kumaDN kunotyo kunherera nguva iyoyo vahagamai vavo vavanoziva ivo nechidokwa chokuti mubato hauna here kana kungomuti mhoro ndakadonza ndakangomuti anga atopuhwa staka anga kunzi Tawanda ndikangoti Tawanda ndokumbura kwayo ndimhorisa bvangu yabva ngondimhorisa bva atodzokera kuti ndaitove stranger kwaari mwoyo wangu ndikangoti ndokumbura ngosirira bhadhizo ngondimuda saka aita sezvongondimburira zvezvo kubva adzokera pana mai vavo apa anga ane chitsapo chavo chemhandirewo nejoli ravo vatombundira mai vavo zvikanzi mama kwesi tiri kuenda kupi zvikanzi ayo makudzidza kuno kuHarare ava ndo vana maiguru nemakusogara nawo ndobva hanzi nemwe mukadzi udza vana chokwadi kuti ndandakakubai ava ndo vana mama venchi chaivo chaivo usanyebere vana udza vana chokwadi ndopakabva ati Tawanda ava ndo mama kunzi mama vangu Jozi ava ndo mama kunzi toona tiri kuramba pana vatorwa vaendeswa kunherera kunochengetwa nherera mai musungwa atosara pasentral akutosungwa isusu tatodzokera kumba vana tavaona saka takanga tangopota chinoona vana kunherera wakadzoka sei handiriri ndofunga ndatotinda kunorarawo kunherera kwacho kone mwana wangu zvanga zvisingaitika mutemo takadzoka pakutaura nababa ende manyasoazvisho uyu mwana wedu uyu makaona nyaya here pamaifamba kuuya kumba hatina kuzorora mafoni ko tainga tisina kana nguva yekutombotitaura titukosi indaenda neexcitement yekufonero cheni yangu uyo ari kufonero cheni yake saka takazongotopa tinotombowana nguva yekukurikosi uyo anga neexcitement aifonero hama dzake ndichifonero hama dzangu saka tasina nguva yekutokomikira uziwo waona ndakutofonero vangu iyo achifonero vangu saka taingo ano ichokwadi here saka vaneverambidzwa kutora mafoto musavatore saka ita zvezvo kunozotora mwana foto ndakahwanda pandatumira gogo vangu kati chokwadi mwana wakawanikwa ndikati chokwadi mwana adi waitanga uri kurota mwana awanikwa urombozvitswinya meyoti kangani kuti ndiri muofisi momo ndo pandakazvitswinya takagara muofisi maofisi encharge kuhomeside CID kwacho ndaitofunga maybe pamwe tiri kurota manda takagara inini mukadzi wekuba mwana takagara yaitange firimu tiri kuita drama kati imi zvine zviri kuitika chokwadi here ndaimbodzwa musoro wangu kutenderera kati imi nyaya iri kuitika chokwadi zvikanzi ziri kuitika chokwadi nguva iyo wakambofungwa madzibaba here nezviyo zvavanga vadyara kati nguva iyo hausati wakuzvifunga hausati wagadzikana ndakatovafonera ndikati madzibaba zviyo zvezvi zvabuda asi mwana ari kunzi awanikwa zvikanzi ndakakutaurira ndobva ndatongotaura nawo bva zvatopera kandi ndakutoita contact nekumhanyira kuti tione mwana tididi saka ndandaitongone excitement yekutoti mwana wangu adi awanikwa makanga matorerwa chale kamimi nasekuru vakati mungazobisa mwana chale akazenga adzoka here pamuri kubereka vamwe vana akazouya and pamaibereka vana vacheche ava maimbo wabatisa umwe munhu ndatone lesson ndatoita lesson mulife mangu kuti
Ashizokorodzwa. Kuti kunyange pamakamubereka musiwo makarara naye makaita kumumbundira kuti kunyange you wouldn't trust anyone. Andambomupundira zvangu unoziva kana ukasangana nemasituations akadai unenge nyama inenge yaibva. Saka unenge wangoti ameno Mwari zvamunenge mangoita kuti chiro ndikada ndimusungire kuti ndozodika. Imimi Mwari kana zvisu zvamunenge matendera kuti mano achabiwa futi ndizvozvo hapana. Saka ndandisarame ndandakurama zvoti Mwari zvamati mukuda ndizvozvo. Ndomaramirana nakuita. Patichasangana zvakare muchikamu chinoteera toda kunzwa Mai Chale kuti mukadzi uyu mwana akawanikwa sei, zvakasvika sei pakuti mwana uyu awanikwe, uye musi wazouya mwana kumba, mararamiro amakaita naye achiuya tichazozvinzwa muchikamu chinotevera panyaya yenyu yamakararama. Ngatisanganei zvakare mupati 2 yenyaya yaMai Chale tinzwe kuti mwana paakatanga kuuya wakararama naye sei, kweiye mwana wacho akambowanikwa sei, mukadzi uyu akabatwa sei, nekutora nyaya mwana abiwa kuHarare asi vana vakanga vari kwaRusape. Ngatisanganei zvakare mupati 2 muchirongwa My Story.